Aiwa, mhuri yeZimbabwe, tichida kutendai nokuramba muinesu pane chimwe chikamu zvakare icho chatiri kuDomboshava kwaMungate, nzvimbo inonzi Tagarira, uko kwatauya kuzonzwa nyaya iri panapa yemhuri yashupika, yatambura nekuda kwezvakabatwa nababa vari panapa. So toda kuti tinge tiri tinobatsirana navo. Ehe, matambudziko akadai, hama dzangu ka, idambudziko rekuti mumhuri menyu hauzive munhu zvaari kuita kwaari ikoko. Newe unogona kupindawo padambudziko rakadai, so toda kuti munatsogara pasi, munatsoteereresa. Ehe, baba, makadi henyu? Pangu makadiwo. Atiri nani. Ehe, baba, tanga tichinzwa mai manje tichitaura nababa. Mungada kutizivisa zita renyu uye kuti ukama hwenyu nababa vari panapa hwakamira sei? Ini ndini mukoma wake. Alright. Stanley Tagarira. Alright. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti tiri kunzvimbo ipi? Tiri kwaMungati. Alright. KwaMungati, mubhuku rekwaTagarira. Alright. KuDomboshava. KuDomboshava. Alright. Dambudziko raunganidza mhuri kana kuti hama dzakaungana pano ringava riri dambudziko rei? Dambudziko reurombwa. Munin'ina wangu akanotora urombwa. Atora urombwa, mumusha mavana adika, hatichashanda, makukushupikwa. Nhamo hadzipere, ndufu hadzisi kupera. Ndufu hadzisi kupera. Izvozvi takatoviga mumwe mwana womukoma. Izvozvi tiri kuenda kumaprofita, zviri kunzi munotoone vaviri vanotori mumugwagwa, vari kutoviga iwe mudhara iwe. Vana. Vana zera rechidiki rekutoti havafanirwe kufa zera iroro, ndo vanotoviga ini, ndo vari kutarisirwa kuti ini ndichasara ndandega. Ya, makambogara pasi here nemunin'ina wenyu kukurukura muri imimi, muri mega, pasina vana? Makagara pasi here mukakurukurawo sevanhu vakuru, muchionesana zvedambudziko iri? Takagara pasi, takaenda kwana sekuru tichinotsvaga kuti ko chii ndufu idzi kudai. Ya, tafamba mumaprofita, taenda mumaprofita, akanzi hokoyoi nerufu. Tabva mukuviga mukomana, akanzi kune dzimwe dziri kutouya futi, muri kutoteerana ndufu futi. Takati iwe, hande kwana sekuru tinonzwa zviri kutaurwa izvi. Ndokusvika kwana sekuru, ndokusvikofamba nana sekuru mumaprofita, pazvasvikobatwa zvakanzi hokoyoi nendufu idzi. Ya, mukomana uyu ari kuti akatora zvinhu zvaamai, machira aamai aya. Atora Kureva kuti mai venyu imi? Amai vangu. Atora machira aamai ava, ndiwo anomupindukira, apanduka, aita nyoka iyi. Alright, ko ivo pavataura, vari kutaura vachiti vakazofamba vakanoromba, Ah, izvo machira iwawo ndiwo here ari kushanduka kuita nyoka, kana kuti urombwa hwawakafambira? Ipapapa hapasi kuzikanwa kuti uya muprofita akanotitaurira ukoko ari kunzi machira aya, uyu ndo akanapindurudza pindurudza, ndo zvapanduka zvese ipapo. Ndakanoromba kuti machira. Alright. O, imimi makanoromba? Ndakanoromba, divisi ndakaisa mumunda. O, divisi riri mumunda. Eh, Machira, ko machira ari kutaurwa namukoma? Ah, zvemachira handizizive, mukuru wangu. Handizizive zviri kutaurwa izvo. Alright, vangadaro vari kuizvitorepi zvemachira amai venyu? Ani ndo mai venyu? Ko machira ndinoatora, ndinoadii? Alright, mimi makanoudzwa nemaprofita? Eh. Havasi ivo vakakudzai? Havasi ivo vakandiudza. Alright. Ei, saka Ndina ana sekuru. Or makaenda kwana hanzvadzi dzamai? Hanzvadzi amai, ndokwandakanoudzwa kunzi kune machira ari. Hei, saka Gamba uyu akabatanidza machira aya nezvinhu zvake. Izvi zvemachira awa maizviziva here? Machira taiziva, tanga hatisati tarova guva. Hatisati tarova guva, handinoziva pachivanhu pane chitsaga. Chitsaga chiya, chitsaga chiya chakashayika. Saka kuroti chitsaga ndo chamuri kuti chinogona chiri icho chavainacho chakazosanduka? Chakazosanduka. Regai tivanzwe ivo varipo. Kuri kunzi imimi mune mucheka wamai. Ah, mucheka wamai ishe baba handina. Nekuti apa panga paine imba yanga iri pa apa panga pane two room. Saka imba imo amai vakashaya, takatarisa zvinhu zvavomo. Mu2 rooms idzo dzaiva panapa. One taishandisa, imwe yacho ndiyo yakasikwa zvinhu, yakasikwa magejo, makaravhita, zvimadhoo zvakangowanda wanda so. Saka mvura yakanaya uri mubvumbi and yakarara chinaya, imba inobva yawira mukati. Yawira mukati, kuseni ndamuka, ndanoudza muzukuru. Pane muzukuru andakaudza, muzukuru, imba yanga ine zvinhu zvambuya yawira mukati. Chene unoudza asekuru, asekuru vakuru. Saka muzukuru haana kuenda, ndakangozongoona zizi. Saka inini ndakazongotora zvimahafu zvandaikanya zvidhina, vandangovaka kuti vanhu vasaramba vachiita vachiona zvaivamo. Saka sekutaura kuri kuita mukoma, haisi nyaya yemicheka iyi? Aiwa, zvimicheka zviri zvega izvo. Zvakazvimirirawo zvega. Ini ndine zvangu. O, imi muri kubvuma kuti imi mune zvenyu zvamakafambira, ndo zviri kushanduka kuita nyoka? Eh. Alright. Ivo mabvumiro havasi kuramba? Kuramba haasi kuramba. Handina kuti apa pane kukakatano. Aiwa, zvati inini pandakandofambaonana, patakanofambaonana asekuru, vakanobatwa iye nezuro. Vakomana vatiri kutaura tiri pabako penyoka ipapo. Pataurwa nawo yemachira imo mubako imomo. O, mubako? Eh. Alright, bako rachona ndo Iro. O, iro riya here? Ipapa. Alright. Vaina kutaurwa nawo yemachira ipapo. Alright. Eh. Ha, tiri kunzwa kuti mambofamba, tine nyoka yataona apo. Haisiriyo here nyoka yachona iyoyo? Kana kuti regai titange kubvunza ivo baba, haisiriyo here nyoka yachona yamunosipa chikafu? Aiwa, aiwa, haisiyo. Haisiriyo? Iyo yangu ndecream. Ine cream, ine mabhokisi, mabhokisi mana machena so. Yakura sei? Ah, serovambira zvekuti inofanira kunge yadarika iyoyo. Iyo time yanga iri 2 meters, saka rovambira inoreba. Irovambira? Eh. Hainawo chuma here, kana kuti zvimwe zvaiinazvo micheka pairi? Aiwa, haina. Inongova nyoka yototi nyange vanhu vanogona kutosangana nayo vakasazviziva kuti nyoka iyi ndo zvairi, vakangotiwo inyokawo zvayo. Alright. Baba, nyoka ndanani vauya nenyoka iyi iri panapa nhasi? Maprofita. Maprofita? Eh, maprofita. Vakabvepi maprofita? Ndeyekutorwa nandiri, ndekuya vanhu vakomana. Vanobva kwaMurewa. Hanzi kwaMurewa? Eh, vamwe vanogara kumusoro kushukuro. Alright. Ndimi makavakoka kuti vauye kuzobatsira, kana kuti vakati vanokuzvigona? Eh, vakangouya, vakangoona pakaungana vanhu. Munhu washe. Eh. Zvavari kuita, vakangonzwa kuti paroda kubatwa nyoka, vari kuuya vega. Varikuda mari. Vari kuda mari. Oh. Saka muri kuona vane mukati imomo mamapinda varimo imomo, kungoti Varikuda mari. Eh, imi makangobva vakusara mudhara yatikubatire nyoka yako mani. Saka takonana vava mukuona, saka iyoyi yazorasiwa, uyo ari kutaura kuti haisi yangu. Haisiriyo. Nezizi, zizi riri pasera. Kune zizi futi? Eh, riri pasera, ndarikanda pasera. Vakatonyanga futi. Chibanga takati Nyanga? Chinyanga icho takati, ha, chinyanga hazvizvo zvatiri kuda panapa. Ai. Akakwira pamusoro apa, ndabata nyanga, tikati aa, panapa Haisiriyo. hatisi kuda zvenyanga. Hatisi kuziva zvenyanga. Eh, hatisi chizizi, ndachikanda pasi, chiripo pasera. Ya, regai tiite tizonochiona chokwadi. Eh. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa. Nyaya yanetsa, maprofita nevamwe vanotiwo vanoita zvemweya, kuri kunzi vaakutouya kuda kuzotora advantage yedambudziko rine mhuri iri panapa, vachiti vanogona kubatsira ivo vane zvavakatotaimira, vari kuda mari. Vari kunzi ndo vari kuuya nemazizi avo, vachiuya nawo nenyoka dzavo nenyanga, vachida kuti vawane kubirira hama dziri panapa kuti vange vari vanotora mari. So ndezvipiwo zvamungadawo kuudza mhuri yeZimbabwe maringe nepfumvu yamasangana nayo? Tasangana nepfumvu yekuti maprofita enhema ari kuuya achinyeba kuti ndogona kubata uyo, ati ndogona kubata, vachichaja mombe 3. Vamwe ma 2000, 2.5. Eish. Vamwe Saka matoshaya zvekutoita na? Tashaya pekutangira, hatisi izvo, zvichatopererwa. Saka muri kuona ground risina munhu. Eish. Ah, zvakaoma. So ko mumhuri menyu, vana venyu imimi, ndeapiwo matambudziko avasangani nawo zvinogona zvichikonzereswa nei? Havasi kuenda kumabasa. Vese? Vese, hapana, vazere mugomo imomo. Mune vangani? Ina handinawo futi. O, hamunawo futi? Handinawo futi. Hamuna kumboita vana here? Handina kana kumubvira ndaita mwana. Hazvigone ririro dambudziko rimwe chete here rinogona riri kusakisa? Idambudziko rimwe chete iro. Kuroti raane makore nemakore? Raane makore, ndine 65. 65 years. Kuroti vana vemadzikoma kana kuti vanin'inawo ndo vari kufa futi? Ndo ndowandiri kuchemera kuti ndovigwa nani. Vana vemukoma vakufa, ko ini ndovigwa nani? Atenga bhokisi ndiani? Ya, mhuri yeZimbabwe, ndofunga muri ngozvinzwira nyaya iri kuno kwaMungate, kuno kuDomboshava. Vana baba vari kuchema nedambudzikowo ravakasangana naro. Rimwe racho riri dambudziko rekunge vari vakanozvitsvaka, handiti? Baba vari panapa vari kubvuma kuti zvechokwadi ndakaenda ndikanotsvaga urombwa, asi honai zvazondipidigura, zvazondipidigukira. Ivo pamwe chete nemhuri nehama dzavo havasisina mufaro. Kune vanokwanisa kubatsirana navo, avo makasununguka kuti bata. Ehe, tiri kutaurawo vanokwanisa kubatsira zvomene mene, zvemazvokwadi. Makasununguka kunge muri munotibata, tinge tiri tinosvikawo kuti musha uno unge uri unocheneswa. Aiwa baba, tatenda nenguva yenyu yamatendera kuti tinge tiri tinokurukura. Ndotenda, munhu washe. Ah, mazviita baba, maita basa nekuva nesu. Tese boshe. Ah, tinotenda.